Musise shoko kwavari kuti haiwa muHarare ndavamo. Taura wega wati unonzani. Ndini Eze Madungwe, mwana wa Prophet Madungwe dangwe rawo. Regai ndizvidzokorore futi. Ndati karafu munhu ane tsitsi kuvanhu vechirume. Regai muone zvawakaite pamwana uyu waMadungwe. Let me tell you something. Chera pandakamuita akanditi mwana waMadungwe lauti upinde palife uchiudza dad wangu kuti ndazotera marari. So I'm going through shit. Ndauya Joshua, ndatouya muHarare. Ende ndichataura kusvika vazvinzwa. Vako accepta. Torina vamwe vana vakasiya uko tu. Havana kana mari yeschool fees. Apa inini ndini mukuru. Handina basa randiri kuenda ndoiwaniri mari yeschool fees. Saka iwewe semwana waMadungwe, chii chaukudoti like you want people kuti vanovazviita nyaya kuti chii? Kuti ngavauye, ngavabvunwe kuti inini ndiri mwana wavo. Woenda unochengeta vana vari kumusha. Then iwewe tauro kutsvaga basa. Nditsvaga basa chero rekutengesa masamusa. Chakungodai basa ne. Chakungodai basa. Ndilongezi ndichingowana mari. Ya vanokubatsira. Chetisingachazivi kuti mwana waMadungwe wanga watoya here inodai kutaurwa naTinashe Mugabe. Pekugara asi baba variko. Madungwe Prophet ivavo hamusona takafanana. Hapana nidze DNA apo. Mega munofanira kuzvionera. Handisini Madungwe, Madungwe ni baba vangu. Saka musati inini ndini Madungwe. Madungwe ndo baba vangu. But nyewe vakazvara mwana futi uko takafanana navo. Asingarambike futi chero vaya pavanhu havakwanisi kuzviramba kuti inini ndiri mwana wavo. Ndini mwana wavo chaiye. First born Dangwe. Ndinodora kwanopenga uya. Ime isusu inini uyu mukomana uyu ndane time nchimzia. Kana ndikukumbura undi invite omba kwako. Ndipindwa pa live. I'm looking for help. Ndina makoni mwana waMadungwe. Ndine 22 years. Unyanya hangu andina mari yokuti ndokwanisa muchengeta hangu but I can afford kuti chandaja ndocha adya pa arara ndopa ndarara. Kusvika obviously people like ana Madungwe vai vanhu kuti vanoda reputation yavo. Saka vachizongoziva kuti mwana wavo ari musango ende nyaya dzapindurwa navanhu vakaisa sesuna nakalafo. Obviously achatozoita action zvokuti chatozokudze kuti no guys Madungwe chasei asvika panzvimbo. Ndikati ndikudze kuti uyu ndiye mwana waMadungwe, Madungwe wekunoona Jesu. Madungwe une simba rekunoona Jehovha but ona uneswe nemweya kuti wangu. Zimbabwe ina handichatoziviwo ini. Murume wakalafu chaiye ndianiko. Inzwai voice iri kutaure pasi. Sekewo kuti wigi ndapfekerani. Baby ndakunyararira ndadanyira ndikati unondituka ndikakuudza. And I didn't post anything. No problem. So baby zvekutanzwa muko kapfeka kawigi uda kuonekwa ndionekwa nani? Alright. Handichadaro sorry. Regai timboseka handitaisi hama yedere. Zvinhu zvinotore disappointment mukati wakaza chiki dzacho zvinenge dzitori nemaemotions unzopana you can tell kana zviziya iwo you can tell kuti chakura pabatikana weza you can tell ende ndatokudza ntoona pepepa wandibvunza ndatokudza kuti unozonituka it must be different majapina anotiteni aunoziya kana zvichiita ndatozvinotisa ndosakanda kuti sorry no chakura papo chavhidheri chingatosita vhidheri but nhasi mataura zviita dzine musina anoweza ndosakaona ndakuti sorry this is too much pano ndisikanda kuti sorry handichazvidzokorudza futi ndokuda sorry kokuramba sorry he baby inini hangu chandinongofara ndechekuti pa4 years dzese dzatadanana ma-intentions mulife mako anenge ari pure and I always stand with you between the heaven and earth and I always support you 4 years unewe yet tikabva ipapo unondifilisa nemwana unzwisa
You have to make me feel like other person. Ndio zvanongoita wani. Ndio zvandoita wani. Kwauri wewe, ndokushita iwewe kuti ni. Kwatiri vanodringa. Taku, taura sho. I have to tell you. Taura chokwadi. Otherwise, Taura I chokwadi. have to tell you. Taura chokwadi. Don't expect to tell us. Mm. And level unachisa. And the way you talk, the way you act, my tormentor, I'm disappointed. Where is it? Mm. Unachisa ni feeling and Kuti ndofilo turi pamusoro ndobva ndakusiya wangu dza 4 years andawando andimbofe ndakakusiya ine ndokusire. Saka wanoshi, andokwanza. Kwaza anodona ndini. Wandisa pamusoro pai. Ende utongori pamusoro. Andimbofe ndakakuti I will never leave you. Ndichikusirei. Ndichikusirei. Ende ndatorinzwa ende dinikira rako iroro mwana wamai andimbofe ndakakusiya. Kozi ndokuda dza 4 years. I stand with you between the heaven and earth.